legend. Boss. Trying some fungiwa. Yeah. Kutungada munu wakaita seni. Mukomana wepa msika. Andaibo shikaira. Kutuchapa rudu wako kundi. Deb? Deb, what is it? What is it? I'm good. You right? Okay. I'll be returning. So I'm going to Buddha. It's fine. But anyway, we'll go to Mapuche. Oh, Mapuche. Mazupo, Koni. You are Mapuche. And I'm going to go in the Sam's. No, and did you give Mazupo? I don't know, you must live in no, not you must live in. But anyway, I really understand it. The family you reach. Let us say. I share that. I school out of home to Farira. What? I don't know what's I do Farira. Don't know what's I do Farira. Okay. Huh? Alright. Says so. Aparundi nduta kupenyerwa newe so. Thank you but watanga. Ndukoza ga. Ndukoza. Ndiri kumba kune chidomotsi kwaso. Like you say like mira ndukoza ga. Manuyo wako so. Ndingoti manuyo bari. Manuyo ndochi. Ndikakuzara so kana kuti dhomotsa takarara padini. Ndikura nokurara padini kumazoro. Ndingokufunga so. Ngoni. Ndadzara. Apa manuyo wako so. Ndechikokufunga ndingoti manuyo ayo. Manuyo ndochi izvozvo. Kakuzara yakadrukira. Kakuzara yakadrukira. Then wangu. Kumboko desta mashiripiti chasha. Hey. Huh? You're really funny. Do you know that? Huh? You're really funny. Ndokuda. We had the right time because Ngoni, I have a crush on you. Really? Yes. And that's nasika. And don't sanya umsika nasi. And then umsika nasi. Sanyire wewe because nasika. Wanduza mashoko ga anochikisa. Wow. Ndokuza. Wanduza mashoko anochikisa. Saka ndosvika zvangofambira. Yeah, handifambire of course. Handifambire. Wow. Okay. But anyway, ndoziva sekuti wandibvuma. Ndakuudza. Wandibvuma ka. Yeah. I don't know something like you unongoziva like something. Sevanhu atoisana ka. Vandidai ndaka hangaiwa ka. Ngoni. Ungonipiwa ka hangaiwa like. No. I think we are moving too fast. I might really like you, but it's a no. It's okay, ndakutongenda kumanyisa, but anyway, nasika. Handivhure musika. Ndotokutsanyira nasi. Yay, okay. Urichiedza ka. Thank you. Sezuva. Asi, but anyway, ndakutoita zvileika ndambonona kuti tingatasiya. Same. Bye. Jay. Queen. Dara. Every day Maxine, notofungwa ndakufa noenda kana Dlad. Every day unorora uchindirotere chi? Mbana okay. Ndaona base. Ndapa off mbana. Off chiko msikati waisa momzi pamsika okuti wapa off. Wapa off waisa msika pamomzi kana momzi okuti wapa off. Wafambire kunokuwa chi. Kada mbana wangu wakaita ndozi. Kuba muku zemaningini mudeso. Pinda manga chi. Ndisauri ndaita lose. Ndara. Anga wani nokandira 3 mazai. Pazuva. Saka losi ndei. Anga dzirumi 5 mbona. But anyway zoni ndafambira mwana. Wafambire tara nyaya kusho. Ndati mpano wangu ka. Ndamumongo ni mwana mpano. Murudo chero. Rudo rweki.
iwe ni mwana na chiedze wako ndati mfano wangu ka ndiri kufara mfano wangu bebeleriya mfano wangu ka ndikuda kupiwa liva mfano wangu liva ye mfano mwana akanyure mwana akanyura nemoyo mwana varaizonyaya ndafambira mfano wafambire ndafambira nyaya kuti umbonitoka mfano smart usatoza kutogesa samusarere samusa ndakapiwa mfano wangu sauti chiya pepe mwana ndakamupfekedza mwana boksa usadaro ndiri kuudzaka mfano saka ukitira but anyway anditi antu angabebe tindwa ude ayo ndenangu ude tara nyako unopoka bhutsu kane trousi ka tenda tese ayo wazviiteka tenda tese ayo uyu unochagipa bhipi rangu ayo ngotiro mashini eni bondo kupa anda ubhipa ndakubona ende afeka mbona nhasi shoko ranga richifamba sure here maisa nhasi maribata handiti nhasi mamuchifamba tukudza mwari tinongotedza mwari kuti nhasi chibatsirana nevamwe vaungorongedze macheya ndimbone magirls angu kuko avanimirira hallo yes daughter uribo thank you akutotise ndisukutiza ndikudzoka ndodzoka maimanje damboja tigiro zvekudya iko esikani ndiri nani makanzi mudondona ya in fact ndandakatorayira munhu kuti uuye but aunaobatika ya ndakazongoita busy but ndapano wapano nditi because ipapapo pawakangoya service 1 year ndobva ndangokona vamaimufundisi straight away in the spiritual realm. Past sure mukutaura kuti makazviona pamweya zvinezvi straight away ngoti amatudza semunotadza kuzvinzwisisa kamuna muchida kutoudzwa nzi I like you handizve mukutaura kuti paservice yandakauya mamationeswa kudhara pamweya kunozofanira kuita maimufundisi ya infact usati watoenda ndatoratidzwa kuti manje ndiri munhu munhu ka daughter pastor munhu wemunhu ndiri munhu wemunhu makanonoka pastor ndofunga unofanira kutozomboita deliverance hakuna munhu wemunhu munongo ndinaye ungatoda kutonamatiro wakutoniita deliverance at least ukwanise kuona pastor makanonoka ende zvamuri kutaura hazvisi kumeka sense unotidinga kuti wafanira tinorembedza mabhurugwa ndiye wandiri kuda iyi my daughter ukutoda deliverance chachaiyo pastor zvamuri kutaura handisi kuererana nazvo makanonoka ende nditori nemukomana wangu mukomana wako haana basa ande inzwa isusu tisu tinoona mumweya handiti iwe wakamboona mumweya here mumweya menyu mamuri kutaura umu zvandityisa ndiri kufanira kuenda I think pane munhu andimirira zvakakuomera my daughter no totoana tinorembedza mabhurugwa tiwakomana ndonye ndotoungada wose amuna nevision pastor ndatiseva no tatopedza mapesa ndandaona timing tapedza tatopedza namufundisi ndandaona karikura kareba ndapedza ndanachitara katiendesa mamapedza zvenyu katiendesa alright musarepo alright mufambe zvakanaka alright mpano wangu ndati ndapiwa panonaka nhasi panonaka wafura umbe dzipi mpano time yandakusiya kaya ndazobaya nemwana mpano time dzandaupa hembe dzipi ndazobaya pane mwana nhasi ndazongomuza kuti iwe sha nhasi magitsi akakwira chimbonipiwo panonaka mudhara samuza kuti matofambira nyaya dzemwana nhasi andipo ndangoitawo nhasi ka1 mpano wangu pane nyaya dzapasta dzikutaura mpano hakupasta wapi kandiwaziye pasta mutaure pane nyaya dzapasta pasta arunza rudya mwana wako wapfeke mbona wanga andikune tsume kuti tofana switinorerwa ndazongorera munhengeri ndarasiya zvemafanisi mudhara wapfeke here handapfeke mudhara ndamudza kuti ndira kutorova direct mudhara ka dai mafambira nyaya dzapasta mudhara pasta ari kuita sei nemwana hatiioni kuti pasta ari kuita sei nemwana wako manje ini mufana wanga ndatozvimba ipapapo saka waderese ndatika ndonomubvunza mwana
wangu ndakudza audzwe nyaya ngoni audzwe nyaya ngoni uri tsaga tsakatiti uri tsaga wewe chi unomubvunza mwana chi shamari unomubvunza chi ndati mwana ka ndakanda kutoplana kuti nditonomuintroduce kuna moms introduce chiko na moms yako pana mare rekubhadhira mwana yenu autoroti pana pastor ka nguva dzakapera aiwa ndisakatiti uri balance wewe ngoni nzwisisa mwana abvunzwe tichambata tega mwana ndakuudza mudara azvineeneni izvozvo ndikunoudza ndinobvunza mwana ando zvakadhakuresara but anyway nhasi tikubaya kwamuzi nhasi tinovhura chete baya sha bosi ndatokudza ndiri kunoningira ndezvakushai ndangoita rudo rwako charudiritsira iwachiyedza ure wangu uri ruvarerudo iwe mhodzi yacho nchaidiridzira iwachiyedza ure wangu sezuva uri chiedza ndinopenyero pese pandokuona ndichinakirwa neakomanwiwa love yako baby inondizvimbira you hold the keys to my heart, the keys to my soul, chichi to my all, I give you my all. Together we will rise up for kukufara nemunamo mwari vakandisikira iwe ukasikirwa ini nasi ndokudza iwe uya ugare neni toda kuti amai vako kuziva murora wavo hakachira nyangwe vanhu vakada kuti viringa ini ndicharama nakashirika rudo rwako ncharudiridzira